Ladies and gentlemen, today we are introducing a new program which is special in its own way, and it is called Wisdom Mondays. This is when we'll be engaging with the prophet of God, Prophet Passion Java, teaching us on various issues that have got to do with now dzechitendero, now dzekunamata, now spiritual, and tinenge tine wedu DJ Sparks. Yeah, man. And tinenge tichiti Wisdom Monday, which means every Monday tichi make sure kuti mageto youths vanhu vese wapinda muwiki rawo vaine wisdom. Zvakangonaka zvakadaro kuti tipinde muwiki tine Monday yeuchenjeri. Saka panapa zigoka ndichange ndichibvunza mibvunzo yandofungidzira kuti mageto youths vari kuleka wisdom iyi. Ndakamirira kumageto youths. Then imi muchange makamirira rimwe side. Asi ndichange ndichibvunza understanding yangu I'm sure kuti yakafanana nemamwe mageto youths. Sana kuna chinhu chindivhara I'm sure kuti mageto youths akawanda prophet anenge achitovharwa nazvo zvinhu izvozvo. Saka ndichange ndimeka sure kuti tabvunza zvokuti zvinonzwisisika kuti vanhu vesu vabatsirike. Welcome, Prophet. Honorable. Conquering. Chiri kutwa welcome pamapodcast azigwe. Panapa patopadeni. Aiwa, feel free. Sananza maskerasi. Maskerasi, bro. Maskerasi muna mwari. Kwa mtare manje akunzi maskerasi. Kunonze maskerasi vaisi. Vaisi? Answer events. Taskera vaiswi. Zvichirevesi. Andoma moresera now, I think comment section, they will let you know why. Vachidaro. Maxine kuchitsvairwa every Maxine. Mamuka sei vaiswi. Mamuka sei vaiswi, tamuka vaisi. That's not a position. I think it's just Amsati mambo dane msikane kwa mtara. Daiwa ini ndiri chidenja. Man of God, ndatangire apo. Yes. Nhasi program yedu icharamba ichingoenda iri Wisdom Sundays. Katatiseka titange nechi? Wisdom Mondays. Wisdom Mondays, just after Sunday. After Sunday. So tatiseka titangire pakuti wisdom, what is wisdom? Iwe yakazvimirira bozi nekuti wisdom, kune vanhu vanonzwa na wisdom. You lack wisdom. You need wisdom. But for a start, what is wisdom? Chatting HD wisdom. Wisdom is a coming in of two words. All right. Wise, dom. Wise, dominion. Dominion simply means to dominate. Okay. Or to reign. Wise, we change it. Saka tikutaura kuti wisdom tirikuti wakufamba zvakachenjera. Tirikuti you are dominating nekuti unouchenjera. Nobody dominates without being wise. So wisdom is a coming in of two words. Wise, dominion. Another explanation for Mangeto youth. Wisdom kushanda nepfungwa dziri beyond 5 senses. Kushanda nepfungwa dziri beyond 5 senses. Yeah. Isusu mupfungwa medu mundangariro tine 5 masense. Iyo inenge yakunzi the 6th sense. Yacho chi6 you. Your wisdom. Okay. You would find that common sense is not common. Okay. Vanhu vakawanda havatori na 1 cent pama 5 senses. Hana 1 cent. Havana 1 cent pama 5 senses. Vamwe vanoshanda ne 2 cents. Majority of Zimbabweans toshanda ne 2 senses. Ipi ne ipi. Maybe. Haya ngozi yakuti ndakamuka ndofana kudya. Ndofana kuzvaka kana zvako. Ndofana kutsvaka mari nekurara. 2 senses. 3 senses munhu anenge akuenda palevel learning. Remember there's a difference between learning and educated. Learning and educated. Yeah, isu atendo chikoro kuva educated. There is no education in any school. Okay. But there are lessons. So you go to school to learn, not to be educated. Because to learn, you learn from outside in. Unoverenga bhuku kuti zvipinde mauri. That's learning. That's learning. But education came from the word educo. And educo means to draw from within. Mr. Ford vakatanga kugadzira mota kuti kunzi kwane motikari.
havana kuverenga any manual book unokuti how to make a car. Zvakabva mavari mbwa vabuditsa mota. Tekuti ma2 brothers, ma-Jeff brothers, ma2 brothers aya anonzi akunogadzira ndege, havana bhuku ravakatsvaka kuti ndege inogadzirwa sei. Hakuna munhu anga ane idea kuti unokwanisa kufly mhepo. But it educated from within them. Zvakabuda kubva mavari. Yeah. Saka education is to draw from within. Kuziya kubva mauri kuti ndoita sei kuti chinhu chivepo. But kuchikoro is learning. So vanhu vanoenda pa3rd sense manje. Vanhu vanoenda kuchikoro manje vachinodzidza learning. They go for lessons. Ma-lesson anofeeda obuilda the 3rd sense. Yechi4 manje kurovera muupenyu, experience. Ndio inokupa the 4th sense. Ndio yati kunyanyodzidza nayo kaizvozvo. Ndio kusangana nayo. Tichitorovera tichitobuda tichitongoenda. The 5th sense inouya from atmosphere. Do you know kuti panapa tiri pa-environment? But flesh yedu soul yedu inotora zvinhu from environment. Ndosikachiona kuti bhebhe raunoroora iweweka harina kunaka zveworldwide, harina kunaka zvezimbabwe yese, rakanaka zvemuklasi mamurimo. Aka ndokanowachisa vese ndokwaunotora because ukuinfluencwa ne-environment. Jachild kuti atange kuimba aka-influencwa ne-environment yachibaba. It's environment. Saka you become a result ye-environment yauri. But atmosphere is above environment. Atmosphere level rekuti ukagara pasina navana tagwirei vava. Vanemwe atmosphere kuti uchibuda undangofila kuti I can be a billionaire. Yes. Because atmosphere anengo ukanogara pasi uchiterana na Strive Masiwa. Panemwe atmosphere ndanga operator, you are no longer in the environment, wamo atmosphere. So many people fail because they are only bound by environment. Kuti yes ndiri kumbari. Ndinoita mbinga but ye kumbari. Yes, both siningi. Iva. Unenge watochi wekumbari. Saka isusu patakaonera zvetu reatmosphere tanga tiri kuchitungisa. Patatanga kutorira baba wangu airira inini. I think 80% mafamilies ekuchitungisa kaendeswa basa namundaro wangu. Contextiles, kuweverly blankets, zvesoka zvechichi. Tairira tisakaita first kuita color TV. Tisakaita first kuisa decoder, chinsikwane dish, takuona Sunset Beach, takuona chakati, takunhonga masaisai. Vanhu vese vazoungana vachiona TV padeni pedu. Urikunzwera. Ana Chingzi vese vaimbi vaivechi Chingzi Chingaira. Yeah, vaive vachiimba padeni. Vaitotiridzira magitari padeni vedu. Anonzi Andy Brown vachitouyawo mundaraunda anga ne-influence. Parangari mbingai iri local, anga richibaba chelocal. Of course, aitenge dzimba unoona Marlboro anani but zvekuchitungidza tatiri chibaba. Local hero. But tisakazoonera zveti manje kuti no, there is life beyond yatiri. Takutsvaga atmosphere. Saka ndo panonofeedwa the other sense ipapo. Kuti maghetto youth ngachibuda mu-environment yekuti chikukwadza music yeZimbabwe i-environment. Vanhu ngavambopinda mu-atmosphere kutanga kunasoona kuti ndoda kukwadza Burna Boy. Munesaida unokwadza Freeman pamusic. Mwada kupfuura level raJah Praise pamusic. But ukatanga kuchinoaima kuti nini ndoda kupfuura level rakapfuurwa naMichael Jackson rotangira papi. You start inviting atmosphere. Wakutobuda mulevel rere rakajaki. Ezro atmosphere yaifamba natuko. Yeah, you'd find kuti vanhu vana tuku vakaoma international. But tuku ari kusumuka makanya isumuka. But tuku rakazonovharira kwese. Anyway kwaenda ukavati mukanya unoti who is that? Ukataura zibaba chedu chelocal macheso vanoti who is that? But ukati tuku they will respond. Akabuda mu-environment akaoperata mu-atmosphere. Yeah. But wisdom now becomes the 6th sense. Zvazvedenga zvakufemerwa pauri manje. Yeah, wakudhila ne-heavenly thoughts, ideas, desires. The way you now think manje zvane heaven mukati.
Saka hakuna natural wisdom. Iriko. Natural wisdom inongonzi intelligence. Alright, but wisdom ndeyekubarwa nayo here, alright, kana kuti haisi kubarwa nayo, but munzo wangu ndewekuti zvoni kana usinge usina wisdom pane zvanokwanisa kuitawo here kuti uwane wisdom. Well, varipo hanzi some people were born great. Some people achieved greatness. And some people greatness was attached to them. Okay. Yeah, greatness inongosiyana. Saka mukuzvarwa kune vanotongozvarwa vakaipa. Okay. Yeah, kune vanotongozvarwa vati mangwingwi. Yes. Handiti. Koita vamwe kuti life unoziva kusabatirwa kunoshanda mulife, kuvhairwa nehama kunoshanda. Baba wako akafa paya hama dzosatomboya zokusapota. Zvinokupa shungu. Zvinemwe wisdom yainozvara izvozvo. Okay. Kozoita vamwe ungoti wisdom dzangopiwa because vanotori neaccess yekunoswera nana kazembe ziyambe vanokwa kugara une vanhu vayo kuti vane level renjikere dzekuti ukavanzwa vachitaura the way you start thinking changes everything. Yes. Okay. But vamwe vazvarwa vamwe vasina kuzvarwa nacho kuti soti unasoiwana unasokura because you can be born with it and not operate with it. Okay. Kuna vanhu vakazvarwa achiimba but havaimbi. Yes. Vanokwanisa kumake millions through music. But havanombobvira vakaisa mathoughts into music. Yeah. But ichinzwa imanje. Ukaenda kuna Proverbs chapter 1. Ine 31 chapters. Every day ukamuka ukaverenga each chapter ya book of Proverbs. There's no better wisdom than that. You become wise in reading Proverbs chapter 1, chapter 2, chapter 3. That's isusu. Pana umane madhimoni asikatomboona Bible. Ukagara mulibrary uchiverenga mabooks wisdom. Wisdom books. If you are a leader, pane rinonzi 48 laws of power. Yeah. It opens your mind. It establishes you. It's a very powerful book. And the books like those kungoverenga ikoko kunobatsira. Munhu ane demon re foolishness anditi rakabviswa paari have wise. Munhu ane demon re foolishness Rakanzi buda ende. Rotoenda. Robha raenda. Sarari wise. Andoramba ari foolish. Ndafunga pamwe anosara ari neutral ka. Ndosikachiona kuti titoona vanhu vakawanda muchechi but they are foolish. Alright. Because chinoita kuti uve wise harisi demon rabuda. That's why chiona kuti I have a problem navanhu vanoblema varoi. Tete vangu muroi ndosanisiri kubudirira. Sekuru wangu ing'anga hazvishandi rero. Munhu akasainvesta wisdom maari by spending time with people who are wise. And number 2, by reading my books that can make you wise. Okay. You will never be wise. Yeah. Alright, but alright, tomoti usina wise, usina wisdom andika. Haukwanisiri kunamatira wisdom wana wisdom. Like Solomon. Zvatakana bana Solomon asi tikumbodzinamatira hadzi kuti dzvenga isu. But zvinozoitika manje kune wisdom dzinosiyana. Okay. Dzine mazera. Wisdom yekunamatira yasiyana ne prophetic wisdom. Alright. Solomon anotobelieve one ndiye chibaba chewisdom Bible race. But ukaenda kuna Ezekiel 28 verse 3, 4 and 5. Satan panenge akunzi neBhayibheri une wisdom dzakaipa dzawakabva nadzo kudenga. Ndino kuti munhu wakakombewa naye ndiani? Daniel. Mwari akakombeya naDaniel. Mwari akakombeya Satan naDaniel. Kwete naSolomon. Yeah. Because Solomon akanamatira wisdom yepanyika. Okay. Yeah. Okay. Iyi wisdom yepanyika yekuti ndoda kutonga nyaya. Poya akadzituwa vari kuti mwana ndowangu zvonzi ndipei banga dza wisdom dzawo. Da kumudambira nepaka ndokupa hafu yemupahafu. Uyati
uyabva ati azviite ngatorage mwana undoziva kuti ndiye mai wake. Yes. Iya wisdom yepanyama. Yepanyika igona tunga matsapa. Yeah, kutongoziva kuti inini passion karika ndibude ndisina shirt. Wisdom. Poda kutaura nemunhu ari kumbare. But iwe ukabuda wakachena soka uri kumuvhairira. Ndikubaona. Ukabuda uchitenge black American song anonenge akuvhairiwa. Inini vendakarova suti kudhura stereki nangoti reka ndibvise shirt. Vamwe vanenge vachiseka, vamwe vanenge vachin'en'en'a, vamwe vanenge vachitochekwa manyangazira aya achichekwa. But wisdom mai dzedza kutaura kuti chi vanhu vembare vanenge vakutoona inge takafanana because shirt kutomunetsa kutenga. Yes. Asi wisdom futi mukuru hadzifaniri kuti kuti mageto youths akaona ndakapfeka so andika woto inspire kuti no zvinoitika. Hanzi napo manje I became a gentle to win the gentles and I became a Jew to win the Jews. All right. Am I my bad? Itori wisdom kwazogara na Sparks. Ma-prophets, ma-pastor, ma-bishop ekuZimbabwe asati abata wisdom iyoyo. Okay. Vari uko, vanhu vavari kuda kuparidzira vari uko. Yeah. Many people have come to start watching my prophetic services, watching my preaching, my teaching sermons, because vachingonzwa Zigo achingopedza kuinterview Prophet Passion, next video kubuda ndi Passion Java preaching. Ndasina na crowd of Zimbabwe for the things of God, because I became a fool to win the hearts of Zimbabweans. Amen. You So- became so- a fool to win the the hearts of Zimbabweans. of Zimbabwe. So people knew my foolish side because it was intentional to be fool in order to be known by the whole Zimbabwe. Kusvika wakudedzwa ku-State House. Okay. Ndoma results say wisdom. Saka ma-men of God ari kuuya inonzi kupusungwara. Wisdom yamautaura. Alright. Foolish wise. Kupusungwara. Skillful wise. Yeah. Saka ma-men of God akasatsvaga Zigo, akasatsvaga Sparks, ava connected ne the next generation. They will not connect. Why? Vachine chinyakare chakare, the church chakare. Atikwanise kunogara pasi nana Zigo vakang'ora. Zigo asi munhu waMwari kana ndakuda kuita zvepodcast ndotsvaga a man of God. Hakuna man of God anoreada saZigo. Aguna. So you will never get those numbers and you will not connect with the people. Saka Java anotozosvota vanhu achigara ari paZigo, paSparks, nekuti is the wisdom that you need to connect with the entire Zimbabwe. Even this in Zimbabwe. Ladies and gentlemen, wisdom is the principal thing and ndo yatiri kupiwa God says, get it. panapa. Havena Sparks, tichisvika mukuvhara. What do you think about nyaya iri kutaura nemuprofita? Yeah, nyaya yekutaura nemuprofita nyaya yakanaka because toda wisdom, but kazhinji kacho kana tichinge tanatso understanda wisdom chi tinofanira kuunderstanda futi kuti foolishness chi. What is foolishness? Well, foolishness is the lack of sense. Foolishness is the lack of sense. Yeah, and wisdom is the 60 sense. Saka unobuild a first sense, second, third, fourth. Foolishness kutoshaya S ari 6. Yeah. All right. Number 2, foolishness is lack of judgment. Kusagona kujaja. Okay. Itori foolishness iyo. Kusagona kuonera. Kusagona kuonera foolishness. Number 2, not knowing timing foolishness. All right. Kuziya kuti panapa ndosekera. Yes. Kuziya kuti panapa ndosekera, it's foolishness. All right. Saka your judgment inogona kuva wise yosashanda. Oita judgment iri foolish inoshanda. Nopa example. Anjataura zita because ropisa. Nandine mashefu nzanzi. The chef nyefu. Chefist. Munyefu wekuZimbabwe. Munyefu. Tukufamba tiri about 12. Nanene neti AAG. Big up to Mike Timombe. Tiri kufamba mukonzera. Hanhu vese vari kurespecta umwe kuti asei oti asei. Ndobva ndaonera zvetu kuti panapa parikuda foolishness because I have to be outstanding. Vandati nyoka yo. Pakama.
nyoka snake. Vanhu vanakamhanya vachitiza nyoka ndakavaseka. Vanhu vabata madhina vatsvaga nyoka ndikati ndikutamba. Pamba nemashefest. Munyepfu. Saka mashefu akaita sei? Ndakashautwa. But iye manje toiti But kubva ipapo ndakabva ndatongonzi uyu. Ndakabva ndangova tokwe munhu wese anga aripo. Papa vanga vane mari kundidarika. Papa naye vanga vane zvigaro zvekumusangano kundidarika. But ndakabva ndangova outstanding. I became a fool in order to get attention. All right. Okay. Saka foolishness is a lack of timing. Pane nguva yekutamba. Yange siri nguva yekutamba. But ndakatamba. Foolishness mbayashanda. Foolishness kusatoziya nguva zvekuita panguva. Unoseka pasiripo ifoolishness iyo. Kuti vanhu vari kutaura kuti teteneri vafa. That's being a fool. Nzuri benzere. Kana kuti unofona uchiti kumana unosvika pamaintroduction baba. Musikana hanzvadzi yako yane mukomana usvikati Mwari atibvira nepiwo azotorwa. Usaziya zvekutaura panguva iyi. Siya vaenzi vaende. Ozo vachiti akomana Mwari atibvira nepi. Mwana anganzwa nekuumburudzwa. Vaenda. Yeah. So you'd find that the foolishness is lack of judgment, lack of timing, lack of sense. Is the opposite of wisdom. Is you not being wise. So when you're talking to people now, you either talk people up or you talk people down. Take notes on this one. Okay. You either talk people up. You either talk somebody up or you talk somebody down. Yeah. I'll give you an example. If I come to you uchirema, uchungorasika, why are you being foolish? I've talked you down. But in the what you are doing is not wise. I talked you up. But it's the same thing. Okay. So wisdom is the ability to know the right words to use when you are talking to somebody. Most of couples vasinganzwisana baba namai. Ndekuti pane munhu arongotaura down on someone. Mukadzi wako ari kutotaura chokwadi kuti iwe undoziva kuti hamuna musikanzwa zvako but vasikana havaita vachichichichi. Murume sanokuteerera. But matauriro ako ukaona kuti iwoka uri zungairwa iwe. Unokutenderedzwa netikuona twakadaizwa unoti zvinokunyadzisa. You have talked me down. So when I respond to you ndakutoa in a defense mode. Ndandoona ngokushauta ngoti. Ndokushare. Akana ngokuonesa. Imba yanipa napo. Une power ipi rekutaura pamba pana. And unosuka. Ukuratidza ndiri baba pana. Because matauriro awaita. You are not being wise. You talking me down, not up. All right. So you either talk somebody up or you talk somebody down. Saka pese pa uchaprocha munhu wese wachasvika uchitaura naye. Always find the ways of uplifting someone, even uchitomugarisa pasi. If you still remember ndonyaya yatimbotaura tichiti that certain character vatainzi you hate, tichiti no, munhu yatimuvenge, asi matsururo anokuita unosara uri embarrassed kwete kuti unosara uchinzwa kuti wadzidza. Ichokwadi. So when I deal with people like that is in life. Zvinomake zvirudziko izvo zvamuri unoshandisa izvo oro unogona kuti hapana mama maiki ari nani ndogona kuratidza kuti anogona kachi copy. Inini I would respond to that person and say it's only that people are born differently. I wouldn't say the way you say things, though you kind of say some sense. I don't find sense in what you're saying. I'm not being offensive, but ndikumuonesa umulevel rake because I don't onesa. Ndikumuonesa but andisuda kumuroera pasi. Saka iye anondananirwa babati akwanise kuchiresponda nehasha man. So wisdom is a principal thing. Therefore the Bible says get it. Saka foolishness ine painotoshanda. Alright. Yeah, it's not a gift that you can just rule out. Foolishness ine painotodiwa. Ndopa panonzi bvuma kuita sei? Bvuma kupusa. Yeah, it's in the 48 laws of power. Ndakatoioneswa na Liberty Bizuru, one of my guys in Zimbabwe. Pandakarwa bvuma kupusa message kanzi, do you know a book rinonzi
48 laws of anakati no, I think I know the name. Svikanzi ukariverenga iroro pane inozoti be everyone's fool. Or be someone's fool. Okay. Unoziva kuti ukaona mukana wekusvika pane munhu ane mari watone mari. But unogona kubva usina na cent. Because vanhu vanokutadza kupusa. Munhu anotadza kupusa, unofanira kutongoziva kuti panapa pandasvika kupusa. But ukanyanyopusawo futi unogona kubva futi usina sendi. Hazviite. Kupusa vanhu kutaura kupusa ngwara. Unofanira kuonera zeti rako. Pana billionaire nchataura zita. Pana billionaire Zimbabwe ndada kuona. Apa ndiri kupisa. Ndatira kusenda vanhu noti ndita appointment asikushanda ndatira zvakati. Andabvunza kuti anombosvika nguva paoffice pake pandaudzwa ndadrive. Ndaudza vakomana munondifonera kana aku10 akuuya. Alright. Maraini make nemuoffice ake. Aku10 vandafona ndabuda nebucket rine mvura nesipo. Andakogeza kent. Gaff. Munhu achinosvika baba. Ndiani? Security yake inosvika ndijava. Java naurwa nene Java ari kugeza gate rangu inini apa ndikupisa ndemalambo. Sikanzi ngapinda ndono. Akasvika nati anona nangotombongocheneso hatiri mayouth kaiso hatiri mageto youth. Ngoni wisdom. Then we spoke. But kupusa ngwara. Ndakanosvika ndakapusa. But ndakatonosvika pagate nchinondo I don't make appointment. My name is Java. Ndaigona kuratidzwa kunzi panapa situtoro mabhilioni. Chamaitiro datinoita. Saka vanhu ngavabvume kupusa. Vakadzi vakawanda you would find kuti ukabvisa dzini vakadzi havana chekuofa. Papa chokwadi. Kozokati mukadzi wangu ndiye accountant. Mari yako inogona kubhadhara maaccountant mangani. Yes. Mukadzi wangu anobika nini. Mari yako inogona kutora machef mangani unozobika padeni. Yeah. Obati hanzi ndakamutsamwira murume wangu nhasi handisi kumupa mukana. Wakungwara. Ukangopusa chete kungoti murume wako avhura umbe. Wodzoka kumba. Wakamubikira. Wakarara pamubhedha une kahembe kepamubhedha. Aine mhosva. Atone chikwereti chekuti mangwana Maxima mukawatengera mamako mota. Mangwana Maxima. Andokuvhunza kuti uda ndikuitire mukadzi wangu. Akuapologize because iwo wagona umeendla wapusa. But ukasvika bata mchuno so. Tosvika mamwe ndita mamba pana. Mamba pani kona madam. Hey andinzwa reni umbore ani yo utanzwa. Uri ani? Endo nosika maplate. Ukabvisa nyini uri ani? Ayo ipapa pate unzobvisa maplate. Wangu wavhura umbe. Anonzi bata kona mbeda. Bata kona mbeda moita semomuro. Suka maplate aitwe kana wavhura mhosva. Ukavhura mhosva unofana unoonesa murakidza kuti uri chibaba. That dzimwe wisdom for another topic. Obata kona mbeda. Yeah. Andikoenda nzwa mungwana ningirikini kwati. Ndatibvisa ipo. Auchadwa ntere pampana. But iwo wapedza kamunhu apusa nditi wapedza nditi. Chiitawo zvokuti iye anonasofeel out bo. Then next week ozonkara naye pasi. Mazuva ambofamba. Onasokumbira regerero. Mhosva yanotobvumwa. Aiwa, aubvumwa. Ukabvumwa mhosva yato foolishness. So unenge wakumbira regerero ye. Aufo uyo ndakuonesa usiku. Pane inonzi structure. Alright. Vakadzi teerera structure. Murume mumba ndiye boss. Iwo uri secretary wa boss. Okay. Vana vashandi vepamba. Ndosvika baba unosvika achituma twana ti. Inondiga uku. Sezvinodiridzwa ndo boss. Saka vakadzi vese ari kuona panapa. Imbozvibvunza kuti iwo boss wako akanzi ane mhosva yaita basa unomuquestionera. Do you know kuti vakadzi are loyal and faithful kumaboss ekubasa darika rumba? That's true. So if you want to see a structure yekumba kwenyu, boss ndiye baba wepadeni. Alright. Iwo uri secretary. Vana vashandi. Marriage yako inoramba iri sweet. Saka boss iye akanonoka basa usvika uchiti boss semazuva emasikati mufana kupinda na 9 o'clock. But iwo secretary manje wakada kuzouya na 3 p.m. pabasa.
pabosi Unodzingwa. basa rapera Yes. unotosvika pane umwe apo ari secretary so there is no way yekuti secretary akuvhunze kuti ndanzwanziwo pamapolisi pabasa panapa pafutwe fodya anzwangokuta fodya panapa kutokambanisa mastructure saka iwo ukapita fodya hausvika uchinomuexplainira ndisecretary unofanira kuzongomuto Unorwa neutsere sorry. avanongosvika ngoti weekend yakareba iyo hamusi kudiwo kana mari dzeweekend Alright. Don't change it. wakutozongomuitiro zvinhu zvako andoona kuti the word is sorry doesn't mean anything. Okay, what means? Chichinoreva. ndibvisira mvura muchikubvisha mandipire sparks tichine nguva here tine nguva tasona about 19 minutes kanhu kanenge kachimoti kana kasimbi kanokwana mukagubhika kangangoite ndipe zvingangoite but kanyenda kateta kana pane chimwe tichipanoita mukuru mukadzi akavhura hombe murume akavhura hombe dzakasiyana chabonyoka Chabonyoka. chiti sori So mukadzi wako ari kuchenjera no. Saka ndio mukadzi. zisimbi umu apandiranye simbi ukaisa zisimbi umu chinoita se chinodzoka chinodzoka saka sori yemawedzi haishandi Inoshanda ndei. haishandi action Aiwa. iwo pfungwa dzako dzainterpreta sirizvo action inongaisa zvinhu unati chibonyore futi chabonyoka nditi chiti sori sorry sorry shamwari chifuridza sorry shamwari mukadzi akabvura mukurume hombe anditi ruma atafiya chinenge yachiwenga apoto chiwenga anditi chikumbira regere sorry baby chichifuridza ndanonoka kubasa chichifuridza nasofuridza kazipata chichaitika pawafuridza saka mukadzi avhura hombe afanira kugona kufuridza nyaya inobva yapera saka mafuridziro unogona kufuridza aiwa iwo unozointerpreta macomments aya vachataura zvaanoita saka in another words ka sori yemuromo haishande ziko vakadzi vanoramira mari wangu varume vanoramira bonde ndochokwadi vakadzi esa munoona ari patouchline vaya havasi kuda dzini vari kutengesa dzini vari kuti uya nedzini rako but azoda dzini rakoda mari every 5 minutes mukadzi wese anofunga mari but every 3 minutes murume wese anofunga bonde gafa I'm telling you ufunga bonde leo uchakagara pombo rifunge wanza panzifunga bonde pangaitopfeka magirazi inyaya yebonde pawatopfeka suti isina kola inyaya yebonde ndounonzi urume uyu mukadzi manje pato afunga mari payapaka mukadzi anenge achi mwana wangu achadye iwo mbozvifungere izvo zvinasi pamukadzi angango mwana wangu adye imari angoti pati kuenda uku kundiupfeke imari makeup yangu yapera imari manheru manje panenge patodiwa chicken imari iwo ungachifunge manheru udye ukuzere uchadye nhasi mukadzi akuziva kuti kukireso chadye wala takamboita conversation yataitaura sparks tichiti zvinhu zvacho zvese zvinenge zvinozoperera pakutaura naProphet Wisdom yataura kuti zvinongoperera pakufunga bonde kuti Zigo anotsvaga mari achiita mavhidhiyo YouTube nechi kuti akwanise kubhadhara rent nekutenga hembe dzake nekubhadharira amai vake nekuvatengera chikafu anochengeta amai vake kuti azokwanisa kuzoita bonde akasununguka asingafungi kuti ndauchengeta amai wabata unobhadhara rent kuti usazotadza kuita bonde uchifunga kuti handisandabhadhara rent wakunongerwa pabonde ada kutenga mota
kuti azoendesa vana kuchikoro nechichi zvese chichi kana apedza manheru oseta bonde. Mukuru ndimubvunzo wandinawo. Chii chatingaite kuti mafungiro edu ave different? Like kugetwa ndika tine mafungiro edu kuti auudziwe kunzi funga so kana kuti ita so, but munozongona mese ziso rako ngarichinje. Okay. Ziso rako ngarichinje. Pane munhu ari kunitarisa ari kuti passion akachena. Pane munhu akanitarisa ari kuti one day I want to be passion. Kune munhu ari kunitarisa manje ari kuti passion akasvika sei apa, ndonasoita sei ndisvika apa. Maziso akasiyana. Maziso anosiyana. Number 2, saka munhu ngaaone nemaonero ari different. Alright. Ndo panobva success ipapo. Pane munhu akatoona anobva atotovenga. Unotoona necomment section kuti akurwadziwa newo, but asambosangana newo. Handiti. Number 2, distance. Alright. Ndakati uri kuona gomero Sparks. Chii chakunasoona mugomo unongoti mune miti dzirimo. Ukafamba ukasvika pa half, ndakati chii uri kuona pane shiri dziri kumhara mutu. Ukafamba usvika mudhuze manje unongoti mumutu umo mune makudo ari kujamba from one to another. Kana wasvika padhuze unoti hapane soso iri kukwira muti. Chiri kuonesa soso inoye kuti wapadhuze. Saka kana iwo uri kure nevanhu vane wisdom, uri kure nevanhu vane mari, unongochingoti mbavha idzo. Unongochingoti wangona Scott wangoti anoba gold. You don't know the man doesn't sleep, overworking every now and then, ane mabhuku akabalanswa, everything, ane maoffice akarongeka. Iwe unozongoona munhu achinzi ane team yebhora. You don't know the administration behind it. Uri kure. Saka ukazonosvika padhuze manje unotanga kuona vanhu vafana naPichard vanofamba naScott vakuitwa mari. Chatiko mukomana uyu haanotongoswera ana mukuru but akuita mari. Why? Munhu akasvika padhuze nemunhu ari wise becomes wise. Munhu ari padhuze anoona darika munhu ari kure. Saka distance ndio inozokwadza vamwe vanhu. Yeah, saka pamwe pacho ndipengoti unozongoshamisika kuti pati vanhu havabhadharwa vanoswera namukuru, but vona hembe dzavanopfeka, vona vatone dzimba, vane motikari, vanhu vari kuzviita seya. Yeah, the atmosphere, munhu akagara padhuze. So distance inokwadza maghetto youths. Vari kure nezvinhu zvacho, vari kure. Alright. But ko mukuru, Christianity inokosha sei pakuti umba kuti tive newisdom. But nonase kuti kadasa religion andika tikadasa maChristians vane wisdom dzavo nemalevels avo anosvika. Then nokadasa maMuslim vane wisdom dzavo nelevel vanosvika. Runoita ngeri kumberi kwemaChristians. Foolishness dziri muchechi mawane mudara, because problem yekuti 80% yemapasi akakurira munzara. Taura chokwadi. Mushango wakurira maghetto chichinzara. Saka pasi akangona ndane mamembers angu 100 akutoona mari nemusoro. Saka pasi anonamatisa vanhu. Onamatisa vanhu. Ukunzwe. Apedza obva atora mari. Muslim yasiyana manje nezvizvi. Aupa example. Inini vana vangu wese vari official. Wanoti wachizvarwa ndinesa $20,000 account yemwana azvarwa. Mwana iye anozoitora yaane 30 years. And likely wangu wanzoshona, saka usomboza zvandikutaura pano. But panosvika 30 years ndo panonotora mari. Mazanenge ya mari. Muzoweka. Saka mwana wangu wese is a millionaire automatically. Kukura kwari kuita nditi 1. Vana ava vadiki vanotambiswa $5 every Saturday. But then But $5 yavari kutambira ndeyekuti
pano makwa rinonzi roster. Ukamuka unokwesha mazino, unowaridza pangu wakarara, unopeta hembe dzako isa paside, unobva umhoresa munhu wese ari mumba. Obvanzi Monday akagona, Tuesday akagona, asina anisirwa X. Obvanzi Saturday neuya asitora mari. Anenge wakagona kutora ma$5. $5 iyi inobreakwa into 3. Pane $1 resavings risingatovhufe rakabatwa raanoseva muchibox chake chisingavhuriki. Tinombonyamurira tovadzosera mari yavo because azive kuti hamuna wandirimo, iva vana access. $2 unotenga zvaunoda. Imwe $2 ndo mari yauchanopa kuchechi neshamari dzako dzaunoona kuti kumba kwavo hananasosimba. Istructure yandakaba kuma-Muslims yanendichase yanendzisa vana. Saka Muslim ukanamata ukasanamata une structure yakura nayo yekutoziva kuti I have to be responsible nemari. Mari yakauya nhengoirove handivhairire vanhu. Mari indouya ndiite responsibility yekupowa kuna Mwari, yekupowa vanoshaya. Mari ikauya ndinofanira kunge ndine yandinoseva kunozoitawo yangu. I-mindset yandikukurwa nayo vana vangu. But kuchechi hakuna ma-teaching akadaro. Ungori neshakarabakasatakariatara. Basi anenge achingoti ndipe 10%. Ameni munhu waMwari. Apa iwazoti wabhadhara rende. Saka pastor weku Christianity haana basa kuti wabhadhara rende wandi wakaomerwa sei, haana basa nazvo. Chegumi vanhu vaMwari. Bvisai mari dzema-outer, bvisai offering, which is good because giving is enough mari results. But iye individual uyu ane structure here. Ndo paipa patinoti kana ndauda ma-comments ndinoenda paFacebook ndonoti kuna vanhu vekuZimbabwe arikuda kuti a-millionaire this week type amen. 15,000 comments. But wiki iri unoona sei mari iwo uta millionaire nekuti wanyora kuti amen. Hapana chokwadi. Hapana structure. Hapana kutengesera mashizha. Ndati wesenda namatra mashizha akunzi ma-anointed leaves. Ukatenga shizha rina $100 uchatanga kufly uchinohodha kuna na China ukuchenda kuna na Turkey uchihodha. Vanotanga umanya because havana kudzidza, havazive structure kuti mari yakauya ndoita sei nayo. Let me say this in closing. Ukapa munhu $1 million right now, tsvaga jachu umpe $1 million, panopera gore anenge asina. Because chinhu chanotanga kufunga uda kutenga, chamuti kutanga ada kutenga mota. Number 2 ari kuda hembe dzekuti vanhu vaone kuti yabo. Number 3 ari kuda Rolex. Number 4 ada kutenga kastand otanga kuvaka. Ovatenga stand, obva anonokera, obva atenga kamba kekuti ndichivakwa kuda kunge ndiningirikini. Anozovharirwa mari yaya yapa hafu. Obva ati bati mama wangu akambotibatsira, obva watikwa mashamari dzake achidziri ma10. Panopera gore anenge akutengesa stand yaya kuti amukava lifestyle yako irarama. Why? He wants to appear rich. Yes. Why mari yake iri kupera? Mari yake haina structure inonza mari. Saka you are not a millionaire because wabata $1 million. Millionaire is a mindset. Inonza million. Saka inini andakana sendi muumwe but I'm a millionaire. I know how to make $1 million easily. I've never been a criminal. I'm not a criminal. Alright. And disi munhu uyo anoita madhiri. I created structures. Sekuti ndakagara panapa ndemari nenge chipinda. So you'd find kuti vanhu vakawanda izvo zvakabata mari anomhanya notenga Lamborghini. Kunze kwokuti atenga panonzi madump truck aya. Madump truck aya ukaritenga kuChina kwa zvinezvo matenga akawanda ata 5,001. Okay. Kana akati one day ari kuita kana ari mashoma 8,000. Maximum 12,000 iri one. Obva rishipa unza kuZimbabwe. Zimbabwe ari bhadhara tax. Rinobhadhara inonzi shekwe VAT. Regulations in there. Do you know kuti per day kubhadhara mari? Mari. 250 to 350 depending nekuti i10 here i12 here. Wakagara ukamatenga ari 10 pezuva unenge une $3,000. Yeah. But ungotira nenye 1. But umwe munhu ari kubhaula neBenz mutown inodarika 10,000 unounza
chinhu nechomba mari every day. Kumuseko baba. I'm sorry. Kumuseko baba. But you'd find kuti inyaya yestructure Kushaya wisdom iri pandiri. munhu haana structure inounza mari. Saka church is not teaching people structures. Church kuita 7-day conference of prophecy. Hapana pavamboita 7-day of educating, giving people lessons that can transform them. Their lives. But mamuslim adaro. Mamuslim anonoroerwa preaching yawo ndeye 20 minutes. Isusu pastor anobaridza 6 hours. Showing anobaridza 7. Adobatsira. Bate munhu ngone shambo. But kungoti imari kuluzwa nevanhu 7 hours vagara. Kuamerica vanobuda 45 minutes ukapfura 40 minutes uchiparidza vanoenda ngobuda. America. Yeah, vanobuda kuti number because everything is scheduled. Okay. Everything is scheduled. Vanhu vane structures. Unless ari machechi ekugeto kuamerica kwacho but edisusu everything in a program. Kubva nguva yakati kusvika nguva yakati. Even camera munhu wekamera. Kana muchiita mimi kambani yavarongeka kana kuti mahaye mwekambani. Indoziva kuti pastor vari kupinda nguva dzakati, ari kupinda neengo yakati, achapinda yakati. Saka maminutes akati kamera inenge iri kubuda ndeiyo. Panotenha vichapinda yakati, panoenda pastage pachaenda yakati, everything is programmed. Ukanzi hanzi man of God ari muprayer achazobuda pada kuAmerica ashanda. Haite zvekupinda paafungira. Yeah, I think I'm going to time. Ladies and gentlemen, this has been Prophet Passion Java. Because of our time, Sparks, tabatsirika? Yeah, I think itabatsirika ende mubvunzo mizhinji yapindurika zvinonzwisisika. Yes. Tinoda kutenda Prophet netime yakanaka yakadai. Ladies and gentlemen, this has been a wonderful program. No, and with that, we are out.